Saka shamwariwo ukoko kupa wakaenda uko zvinofamba sei uchipinda uchibva kukoti mahwana anenge atotanga wasvika uku unotambirwawo une utanga uri kuwawana basa utambirwa pachonotambirwa zvekuti iwewe kana une dzungu unotongoona kuti kuno kundauya zorohwa wozi uko kuri hapo kunenge kuchinzi uri kugadziriswa uno tsika nemagariro handiti uku manje kune mwenye yada kutaura yekuti kana uri kuridzi kana kuti kana uri kujeri ukaona uchigara une andawe aiwaka unenge uri bosi unenge wakafanana nemadharikeni aya nemari kana uri ukuku kana uchigara neandawe kana wapa jeri chaipo chaipo andawe unorasa chiro nga yakanaka sei chidhura sei unorasa because ndo munogara vakomana nachataura vaivai boys dzebundu boys mabhuru ndovadzatoti inda ungangozongoti pamwe taataura nekalanguage kamusinganzwisise inda dzinonyanyowandira kuandawe saka wada kurarama zvakanaka dzisina kuwandisa unotorasa andawe inoraswa rosichiro kwayoisuka kana kuiwacha kana kuisteriliza nezuva kandi inda dzinoramba dzirimo maandawe hairi andawe ukakusekano ikako kuzanziwa una andawe hakuoneke kuti bosi ndiani kuzi mese memuri muso nimangopfeka matrausi asina maandawe mukati kuzi andawe inorumisa ya especially kana uchiri kurimandi andisika paunopinda paipai munobhukwaka mobisiswa hembe zvozoita sei mabiswa hembe munoreswa kunzi maclarks amaclarks dancers munoklaka zveshuwa ipapo nokusina andawe inongwabvisa zvese munhu wese anenge asina kupfeka memory nude and hapana anenge akapfeka ende hapana zvekunyarana ndibona una vamwe anenge ane dzakadaiwo dzinge dzedhongi handiti dzichibhinyabhinya dzedzi dzinodiwa stereki dzedzi handiti vamwe ndo vanenge ane mamedium size handiti kutanga kuklaka kuonekwa kunzi hauna kuisa anything here kupfekera kune vamwe vanzi vanenge vajaira kupinda mumajeri hanzi vanzi vanogona kuisa kana something chinokuvadza kana zvinodhaka pakati kuko kunobuda madhudhu kunonzi kunovigwa zvinhu saka unenge uchiroiswa maclarks ekuti unge uchisvetuka uchiita hwedaa chikakuradza kuti handina chanakaviga hanzi ovha wazonzi pfeka zvinhu zvako hanzi ovha waenda kumberi uchivhunzwa zvakasiyana unonzani babako ndiani hanzi kuitira unogona kungofira mujeri jeri rinoziva kunoripota hama yenyaya sei next of kin hama yenyaya akafa uko handiti kana muchinzi muivige munoita sei muiviga kana kuti wakarwara uri kujeri hama dzako dzizikanwa ndanani dzifonirwe dziri kurwara aiwa pajeri pana mamakule panotoitwa chechi panotonamatwa ana mambodhuterere variko futu kana metasmeri nemamwe maprofeti zvizo kana profeti ota magaya variko kune munhu wese mapostori aya idzo n'anga mabira aya anotoitwa mudzimu ichizika vanoera kana makudo chaicho toona gudo chiti homu riri pajeri but rozoshaya gomo manje rokuita sei rekukwira kana miti ukunoitwa zvese uku ndakanzonzi shisha ukaona shisha murimandi unokuona chimwe chinhu ichocho chokwadi nekuti hapana kana muti unowana kupi hapana muti hapawanikwe dombo hapawanikwe shisha
vanoka matuma plastic wemaputa munenge maigirwa aya unoitwe mazimbi nemogo. Aiwa mogo yakadzura pajeri, unonga tovhura shupu yako yefodya asi mari haiwaniki, hapawanikwe keshi. Fodya idzodzo ndo keshi. Vanenge vane gozha chinonzi gozha zvinhu zvako zvaunenge unazvo, ende kune masasu mutemo, kune vachazoendawo ikoko unotsvaka mabasa ikoko. Saka kuti tigare takuudza interview yacho usazotomoka unoshaya basa. Handiti gozha ratsotsi haribatwe. Upstairs bo zita, unotaura zita rako kuti unonzani, nemhosva yako unotaura yozikanwa nemamwe mabhanditi anenge aripo kuti murespektane, mupanane marengi. Rengi unopiwa iwo musero maunenge uri according nekuti iwewe une mhosva ipi. Wakataura kuti mhosva setwakatinacho isusu teito dziri mabhambi, tiri mabharanzi, aitaizovarovera kuti takaendawo kuchikoro tinogona kurarama navamwani zvakanaka tisina dzungu. Asi kana uri mudingisto itaizowachisa manje vaiva zvisa matsotsi, amatsotsi taiwachisa kuti taiva takudzwa kuti aiwa maesi mabusinessmen takangokandwo zvedu. Asi aiwa musatidzikisire, musandishanyire nekuti uri kambavha nekuti nandizimbavha. Ndopaipa ndati uko kunoendwa nemunhu wese, chero madzibaba mapostori anga arimo. Gweteke bonyora hanzi amamaoko ino iriko, ayo ndo iriko iyo. Vanhu vaivaika vane upstairs dzakadhakwa, upstairs dzekuzona ngwari kumba, upstairs dzekuda zvinhu too much, ndo vaivai vanozorovana kumagaro yatinoti Sodom. Nekuti iwewe wakasungwa rugaya kurowa muchiro pakati, uda torwa pressure, urunzwa kuda mukadzi ujeri. Ivavo ndoti pasi navo havasitori bho. Wanaona type yevanhu vakadaro ivavo ka ndo vamwe vacho vanenge vakatorepa ka, kuzi iwewe wakasungwa kwauri hakuna mukadzi, ukurota iwewe uchidhanda uchirowa bhinzi kani iwewe. Zviri kwere izvozvo? Hazviko. Asi ari kumasaka ndorowa bonyora udya kona aitonga ari mutoireti so aitorwa bonyora angotiwo majira achakurisa kozi ndakanzwa histiri yeparimanda anzi rimandi riri kuma 100 something years rakapindwa nanhu akawanda. Saka system yacho especially kana mama sales matoiletsi achashanda, unosinza anonzi magama set, mabuckets. Nida tinomwira mvura kunokaya uku anenge achishandisirwa semachemba, ende vatori machemba, ende munotaurirana chinhu 1 pamune mavharirwa. Guys, muna mamwe amuitirwe inonzi pupu, hausete chinokarwa nemudumbu zvakaita sei, utosunga dhodhi rako tsvina yako kusvika mangwana makuseni na8 kwaedza mavhurirwa. Kana kuvengwa navamwe wako takasikiri ikuda kumamama uri musero, kautori musero rine mamonya asikakwate kurohwa nemagadzi, vanotokumamisa. Kacho mune muri wangani? Sero harizari. Unoona sero chinzi nhamba yakati, which means kuti pajeri pakableswa.
maziva iwawo hapasi kuuya vanhu. Inini nhamba yandakambosangana nayo musero mandanga ndiri yakasvika pa 65. Utaona sero rane 65 vanhu. Mararira mune makaita ipapo ka anenge ama1 nemakarara nesaidi so. Asi musero mona tombodzika nhamba masero ese vanhu vachibuda nyasha kana dzakawandisa vanhu vanombobuda kutobuda zvokusara masero rega rega pajeri isara kana riri vanhu 35 or 40 ende nhamba iri musero menyu ndio inenge iri masero ese pajeri. Ende chinhu chakakosha pajeri nhamba kuti vanhu vangani ndo basa rinonyanyoitwa pajeri ndokuchengeta kwacho kuchengetedzwa right kuzikanwa kuti muri vangani. Ende zvoshuwa chiri pakashota nemusoro 1 hapararweka ndopanorwa munhu kunzi naisei ramukuziva mimwe ramusiri kuona munhu wamamunaye iye asina kuenda kumba nderipi munoverengwa maverengwazve kusimamira toonekwa kunzi pashotera papi ndiana ashota. Ende ndo mahwana ndakaona aripo amfanira kushota ushote aushote amfanira kutoshota. Yopa wakaenda wamona wakasvika ukaona magaya akakuziya mukuziya uchikopinda ya asi ndakasangana magaya akawanda especially ekuno kumbare ya vapfana vezheti vehomwa aiwa vamwe vacho vaibva vatorwadziwa tikomukoma unitokuzivai hamusi munhu atingaone mujeri ko muri kutsvagei. Aiwa ndaitonamatiriwa navo vapfana ivavo vanozvidza kuti mukoma havafariri kurwa zheti ndavatoiti zvezheti asi vanozivawo zheti asi havaroyechi zheti vanoziva nevanhu vanorwa vanhu vanorwa zheti ini handisi mupurisa kani handikwanisi kusunga munhu ari kuba kana kumumisa handikwanisi kumumisa ndongomuudza kuti iwe haubati humwe yangu ini haubireni ndenzoshuwo handibirwe navo kutoti vanondiziva vanogona kwaitondikara but vangazobira ininyika nekuti kusaba kwandakaita mulife mangu inyashawo dzakawandisa ndakakomborerwa ndogona kusenzesa maoko angu kushanda kwete kutora chemunhu handitore chemunhu. Kune vechidiki vari kwavo vemazuva anavo chikurudziro chamunovapa kuti vasaende kumunovaticha? Ndinoti kune vechidiki vari kumazuva ano especially vemutoriro ava especially vemutoriro ndovanoenda kutaura ava kurwa inonzi Hwevo vari kutaura kuti masasi takaenda ushati kuda kuendwa nekupi kuRidzere manje kuenda kuRidzere nenyaya mutoriro akauraya ari nani unogaramo ugogara ende tinengeta kuti wakagara imomo enda udzoki wakaenda handiti mutoriro hauzipo. Mutoriro uri kupengesa guys, mutoriro uri kutaura kuti vechidiki vapare mhosva ndozvawakaipira mutoriro because unodhura ndo drug riri kudhura zvamai manje pataundi haridhaki asi roita kuti munhu unoshaudza kuti chii vari kudei mutoriro guys ngasiyanei nemutoriro katiusiyei yamukuti Hwevo siyanai neHwevo. Hwevo hauzi bho unokanganisa utano unokanganisa mafungiro pfungwa dzemunhu anorwa mutoriro hatrustiki zvava zvamai manje mugeto mangu Mbare munomu mukundirwadza chinhu wani vapfana vese kufamba vakabata tsvimbo vari kuenda kutsuro here vari kuenda kupi niye mutoriro tsvimbo Ndare inonzi tsvimbo here tsvimbo mwe nhonga kana chimuti chanonhonga asi hamzati masangana navo vapfana vacho verugu ava chihweibhende rinonzi rugu hachaziva kuti chinenge inonzi rugu
rugu sanditsume mai Hwezha zvazodai Sete iyoyo. sate iyoyo asi patsvimbo waringwa netsvimbo tsviko tsvimbo ndedzena iweyo chii mwakabata pate govhu naiwa kutamba govhu maya mwakabata tsvimbo mpino badza kuite sei hanzi ari kunditsoma uri kutsomwa nani handisate iyoyo sandidrowe sandi tsvimbo ndiyekumisa ari kudrowa vamwe ndizvo vanenge vachitaura vatafana vava mutoriro hausitori Guka isi mutoriro zvandakaona uku vanhu mutoriro ndivatori serious manje mandibvunza mubvunzo wandakanganwa nandanditaure separidzi ezvinezvi pakazara vanhu mutoriro mumwe uri kunzwa kuti hanze akarova amai mumwe uri kunzwa kuti arikutengesa hembe dzamai mapurecha amai mumwewo ndiwo uri kunzwa kunzi akuba zvakutyisa nekuda kuti haasi kurara ndokuti unonzi hanzi haurari munhu anorova mutoriro Harare hanzi haurari uchitei wamuroyi hauzi muroyi apa ufungwa vanhu vacho vanozvitora kuroyiwa singaiti ivo vari vasiri kurara vatori varoyi vacho handisi kuteerwa nani ivo vanenge vachitoteera vanhu kuzive vamwe vakarara ivo vakamuka handisi tiziva kuti muroyi hanzi anorara masikati ivo kandivo varoyi vakurara masikati usiku vanenge vachiroya vanhu vanenge vari pamwe chete nevaroyi vari pamwe chete nevaroyi zvinopera sei zvinopedzwa necommunity kana nehurumende zvemutoriro hazvipedzwe nehurumende hazvipedzwe nemapurisa chikumbiro changu ndechekuti mutoriro kuti unzi wapera panotanga pamiswa mabhoyamani vacho vari kutengesera vanhu mutoriro tisati taenda kuna vanhu vari kuputa mutoriro kuti vanhu vari kuputa mutoriro vanenge vawana pauri kutengeswa saka hondo ida kuitwa nemabhoyamani acho futi ngatiti mabhoyamani nevari kumabhodha kozi mutoriro unonzi wakugadzirwe muno tichibvunzo chiinvestigata chida kuziva kuti chii chinonzi mutoriro kozi toda kutozivawo hanzi mutoriro ndaibvudza vamwe unomwiwa hazvimwiwe zvonzi zvinobikwa ndinatomboona zvinobikwa sei ukuzva zvinobikwa zvinenge zviribikwa muhari apa vanhu vacho vanoita zvehari zvachizuzuka handimbovaona wakabata hari dzekubikira mutoriro wacho hari dzacho dziri kubva kupi saka vanhu vakutengesa dzodzi poto dzacho idzodzo dzekubikira mutoriro first kana dziri kubva mhene kuAsia here dziri kubva poto inano poto ndo zvatobikira usavi sadza muriwo iye kumutoriro ndikutadza nyatsoziva kuti zvinomuzwa chinzi hari poto nakomana vacho havana hari dzavanenge vanadzo hadyana dzacho haudzioni tizaka hari yedu ika yechivanhu kai vanenge vachienda kuhotera vanenge vachitori kuenda kuhotera hari watizi hari ipapo maipako ndinetsa hari dzacho dziri kupi ko moto wacho unobatidzirwa kupi kongonoitwa mabiko acho emutoriro unoitirwa kupi timbosviko vambotipakurirawo ka andi hatikuziva havaoneki vanenge vari saka hatinyazoziva kuti vanhu mutoriro ka but kumabhodha uku nevari kutambira mari yekuti mutoriro upinde muno munyika muno vanhu ivavo havasipo vanhu vavo ndo varoyi vari kuroya nyika zvamwari baba dai mwari vadzika vari vavanhu ivavo neshavo nokuti ezvinezvi iwewe unosenzera pabhodha uri kusiya mutoriro uchipinda uri kusvikobatwa nemwana wako ndi achasvikotengeserwa mutoriro achaputa mutoriro wadziwa kubasa rokubatira demo ada kukurova nedemo kuzi akupenga nemutoriro wawakadyira mari iwewe andi sati tari kuroya ndiani ndiwe wasiya mwana wako kuti aizotengeserwa mutoriro nemabhoyamani watoriwa nabhoyamani kuti mutoriro upinda mutoriro hausipo
We say no to Mutohiro. Guka, Tabuka,